Rumu yang dekat Garanaya pun. Di dekat baca murumu dekat Garanaya pun. Dekat baca nim sebaya wang. Mumbang dekat baca nim sebaya wang gunu pun kat dekat muru isan. Pai mumu dekat kawan sahut cheese. Ati zoda ruangan gua kawan sahut cheese airpids. Dekat siapa yang berdiri sebaya mumba. Di siapa pindah memu? Uyu akabata ngakuti ndisiko pinda meme uyu akatangana kuti ndibata ana kunzwa kutaura kwandenda sekwandenda kuita ababurisa banga angane banga rakadaisho hombi ababurisa banga achiburisa banga nditi okena akabhamira pakati zvakanzi iwe iwo unoda iwo ndofunga akatanga kuti bamunini zvimwe zvese zvamaita pa zvese aisusuka ndimi muri kuziva statement renyana mukutaura kuti banga ramabata ndora ipai okini abhamira pakati abva defender na head nofunga akatombosikidza head vaivai banga daiwo head pavakafuka pasi pe desk ndakatofunza ndakati yei pana padanda ndiri chinokuwadza kandatongomutangira because head wabaiwa ndosva ndakatofila pa time yacho iyo ndabva ndatozona head vachibuda nekuseri kwechi vachibuda nekuseri kwe desk nofunga zvese zvakabva zvazoitika abva atanga kuita zvaakaita ndoiziya abva atanga kuita zvaakaita kusvika tazobuda panze handitika tabuda panze uyu in fact tiri mukati momandi uyu abata okene ari pakati akabata banga rake ndopa akati bisa hembe ndakatoda kuti bisa hembe kuti zviite sei zvakanzi bisa hembe yakapfeka ndakati alright munhu akatotanga kutoti nofunga ndibate ipi kuti ndataura kuti iri mawitness vangu vese ndinavo nofunga tataura kuti uyu ati bisa hembe yauinayo ndakabva ndabisa hembe nandaisa zvakanzi akabata banga rake zvakanzi bisa hembe ndabisa hembe nandaisa zvakanzi bisa bhutsu ndandabisa bhutsu ndandaisa zvakanzi unza vakiye moto ndandabisa mari ari kutaura kuti ndakamubhadhara indobhadharisa kuna mambo kai tasvika kuchikoro akatongondirambidza kuti musapinde pai muchikoro tapinda kudaro ndopa akazoshiedza uyu ndobva auye ndobva zvanzi namedhemu pachikoro musataure nyaya yei hanzvadzi yake aripo ngaabude ngaaende medhemu ati amaina atibudei panapa achikwanisa kutaura nyaya kana imi muripo pana pachikoro pane mutemo wakubva ndabudiswa panze naamai avo tendo nogara pano uyo akabatirwa papi muchikoro ingori tongoti anga iri imba yemurungu ipaprivate school ine marumu mukati mu akawanika ari pedzo kontoro isusu ambiya vaya kundomusa semanzira vanga vaita tikasvika pachikoro paibai shuwa taiko vhingi zwa vhingi kada nharo kuti tobvapinda muchikoro memwe zvenhaka ari kuvhingidza ndiya ava wokeni chitono na ari kuvhingi sokuvhingidza kwaakita nhasi futi musapinda munatidzingidza ambuya vashava kutochema ndisika mungatida kutonga hanzvadzi yangu ndisimo here munotonga sei uyu mwana mudiki munomutonga chirudzii Zim Quick TV, bridging information gap. Imi magara pasiri kune munhu kumira pakesi iyi
Unoziva ipanya yadzo vakomana zvakamira sei? Pari panyaya ipi chaiyo? Takati vakomana ngaiuri right? Ani ari kubvunza kuna mambo ari kuzvizvisa. Unozai? Okenberry chitono. Uya ari kutakabata mukadzi wake nechikoro chirova ichi. Kuzvinzwa. Ndobva tavatendai mutsvaga kuti tinesa anoziva nyaya. Uyu ndobva ati uyu tinesa auya ndikati ari kupi zvikanzi uyiwe. Uyu ndobva ati uyu tinesa auya ndiwe. Saka utiudze zvaunoziva. Pamusoro shangani. Inini zvandinoziva ndozvokuti pana hedhi wekuchikoro ndaiakauya kundinokera kumba ndakatorara ndobva ndamuka ndikati chii zvikanzi ii kuna vanhu vari kurwisana kumusoro zvino vanhu ava inini ndambura kuvabata ndavaita se ndavatadza handimuita se munondibatsirawo ndobva ndaenda ndichinosvika paya ndakawana pasara uyu one mumwe apachisini tikati ko vanhu vacho vari kurwisana vari kupi zvikanzi mumwe aita se aenda aenda kupi aenda kumba kwake orai zvakanaka ndikabvunza ndikati saka mafunga kuita sei chimbori chii chachiitika zvikanzi zino uyu ndamubata nechi nemukadzi wangu tikati wambata nemukadzi wangu orait kubva zvakaita se kana wambata nemukadzi wako zvakanaka chimirirai kunze kuita se kuchene kana kunze kwachena mozotanga chi nyaya yenyu zvakanaka zvikanzi nouyu manje hauyu zvikanzi inini ngaauyi kuno titaurirane ndikati ndozvamafunga muchitaurirana kuti chii zvikanzi inini ndautaurira naye maererano nekudana kwaari kuita ndichi nemukadzi wangu ati orati zvakanaka rega nditsvage kuti ari kupi handiti ndobva ndatsvaga munhu wandikatuma ndikati iwe chedza nhinga wekuno tichakunzwa kuti zvii zvamunyatsoita se zvamunyatsoitira abva atsvagwa atsvagwa ndobva asati auya ndakatora uyu mukomana hedhi wekuchikoro mukadzi wachiguri nasisi vake tobva taita vanhu vangani 4 5 ndobva ndati right zvatiri panapa iwe shamwari chitiudza kuti munhu wamubata wamubatira kupi wamubata sei uyo akataura zvaakataura pane hanzvadzi yake akati no inini bhinyi ndamubata ari kumba kwahedhi ndoko ndamubata ari ndikati ko iwewe kuzoti ufunge kuti uyo anga ari kumba kwako wazvifunga sei apa kuti iwe ubatanidze kuti uyu admire uyu bhenji anga ari kumba kwako iwe wamubata ari uyu wamubata ari pai zvakanzi anga ari panzi orait ko imimi madam tovibvunza panga pana nofuna vanhu vari kusenza pavanhu apana uya kuno sisi wacho uyai apa kuna mambo hero mirai zvenyika muri kunza zvakataura ndimi makashedzwa mukaenda kupi taurisai kuti amegirini wabatwa ndobva ndaenda ndikaenda kubva ndamutsa wangu wanga kuri usiku ma11 ndavamutsa wabva wandiperekedza tichisvika mumashopu ava vakatanga kundishedza ndobva wanditi kunopinda
And she has a lot of friends in saying the book was sort of a tangatagan as the room. I don't tell her to know shop money. Dinner, my hour and dinner. Tatuna shop me as in terms of the love and gasta narrow, who didn't see the rush which quarrel with wood. Tashkow's poor, a lot of good drambies or disappear by which quarrel, tapping of that. The fathers, she has a wood. The far wood, the far transfer meeting of what quarrel, Mr. Taurina, and just the guy for Gabuding. I had made him work, I may not play for now. But for so to run, I can immediately put a passport for him to walk up and a good discovery, and I may have to look at a fine. We are about to a papu. Which for? Chingori to watch and get in Bemu with a private school in my room, Katimu. You are going to get to. I'm sorry to go in and I'm going to get there. Ya, wakundi nyepere. Wee, lega tindibu uchipiri. Tuze shwa wakawa. Ya, tatawa wana ambia andisho. Kutumpino katika chafu shukoro. Mwenza ya? Tumangu papra kamuko. Mwenza ya kamuko ayu kasi chenga. Simu. Yo, mwakistu wajibu. Wabra ani. Sana ngurati tu? Kontrole. Isusu ambia waya kundumusa. Sema mbira nga waiti. Kashika kashukuru kwa hivyo. Shwa taiko viringi kwa viringi. Kita narazuto kupinda mshukuru mwe mweje na. Ayo kufiringi za india? Awa, oke nishitono na hivyo. Ayo kufiringi, so kufiringi za kwa hivyo na asifuti. Iyi. Musa pinda mwa chitizingi za, ambia wa shawu kutuchia na mtusika mga zido kutonga anjazi yangu. Ndisi mwere, mtonga sewi mwana mdiki, mtonga chiruzi. Kita supinda mweje na haro. Kufunga, awa, amutumina wanga wa sipo, panguwa ya chuyo. Isusu tika su, tupajichizi ndibacha warukuya. Tumira utu wawete batara nishi, ni mkumano. Kwa shodoti shi, mkuta shi sirikiti, tibasaranuzi ya shi, basaranuzi upele. Kunga tika songo budis kwa mwe mwe, kwa songo kindo, shoka ata wa mkati. Kana shwa tika su siva, tika gara, shwa funga kufa kuma tri. Tiri pachukoro pepe mpanzi. Kutu, ako, atimewa shi alikupi, atimewa angari mchukoro mwe mwe. Paso kwa matribu ya kwe, paso buda medium na ni muna mtu mena, paso buda ni mota. Akinza kumusha kamari, atako zote wakana kwa mkupi, shiko tika so uinda kumba, pasata watuka. Kwa ntuhu siwa kwa kwa kwa. Nao, kwa mila tula uwa mwanzi. Uya kata nana ya inu kazo. Iso sandi zisi. Ipa kwa kwa. Kurumza usimuka. Kunza usimuka ya wiki, enda panza, zogera kwa hapa. Mbaruku seri mka garapasi, iwe mbotu zaswa unosiba. Garapasi, mweo, otasani. Ine, nitaurae. Andi wana utraito, mbona utraito, au ya anu usi kwa doho. Kudati matanda nyara. I'm sorry. Ini zvatino ziva ndiregati dzoro. Ndakamutaura zvangu kaishira. Ini ndakati ndakafonera vasere uyu akati sekuru apa. Ndani kanzira Frederick. Ndiani wako? Mirai mira. Iwe, ndiani wako? Uyu muzuru wangu. Chai chai. Mukamupokutana rimwe zuva. Ati. Nupa munga waitila na magaraji? Ati na magaraji. Taura. Hinda kafone wa hindi uyaudu uone kuno kukianda. Nakata woo akura hindi. Ndumaratupa kubasa. Ndaenda. Saka ndaenda kukukukukukianda kuyo kuyo. Ndaati sila almost 30 minutes ndeta se indashwika. Ndopa nika wona uyu mkumana. Achuya. Aka sumba nima polisa waya. Saka hinda kubunzawa. Waka kutiyo. Nyaya itika kunyindi kundi tatu langu kato kuhu. Kakata, manje, asisirishu, kana jiriju, ijo. Nekuti imini mduwa karisani, same place, same village, place daisi, yoga uyari pinta kuhu. So, nipati kati nini, nyaya itika kutaka asisirishu. So, nini ndata kuyeza kuti, chitaure na uizi, kana kuti ndiru zavanga wa ita, etipa nguwa cha kukumai papo ya, sheta sayi, tupatangu zitaura. Kana daizo perira kunoka daizo perira vanhu vasina kana uhiri kumusha vapano kufungwa dzangu
So dadaro pandikati uyu ngabve kumapurisa kamba na udaiti tese dzichaurike zvakanaka. Mushure munge wati uyu akumukomana kasvika pakupwanya mota ndikati ndizvozvo zvoita sezvinoitika. So tipa nguva iyoyo ndakabvana foni wofu kubasa. Kutoshi kubasa. Ndobva ndadzokera. Saka ndakusada kubaode kuti kule. Mukomana ngabve kuchi kumapurisa ndobva ndadzokera kumusha. Ndomaziviro andinoita mukimuita ndashedzwa. Ndatenda. Kwaivo. Sore changani nemakorokoto inini ndangouyawo ndichinzwisa bhuku ari kudiwa muno tudze chaunoziva pamusoro pevana pamusoro penyaya iyi ndakaita yekutongonzwa inini ndonzi muronda Wilson muronda Wilson nyaya yakaita yekutonzwa uyu munyinyina wangu Benjamin Zarambo I think zvamanzwa kanzira achitaura apa ndofunga ndiye wandikatokwanisa kugara naye pasi ndiji ndandisipo ndatoenda kwamamute gumo ndichifika ndopandikaudzwa kunzi Benji ari kumapurisa ndati kumapurisa nenyaya iyi zvikanzi ari kunzi abatwa nemukadzi waadhimari dai chinhu chekutanga chandikagona kuningirikina ndakamuwana uyu ndiwo wandikakwanisa kufonera ndanzwa kuti vaenda kumapurisa achindiudza information iyoyo ndikati kuiwewe ndaso zvinyore ichokwadi ndatiite iso regati tiona kuti no garaje ipasi naita basi enda kwachifi negonga wazvinzwa nyora vatsamba vatransfer vaende kwachifi negonga kuna mambo wavo tichi tono tichi chazaitika kuseri kwacho no satye iwe satambine transfer bozi panonyaya kuti uyu kutaura kwandikuita kunongo ari kunzi ari kuendeswa kukoti kao nyaya ndapiwa ripoti pana saka toda kuti inyatsoutsvamanya nyatso iyi nyora tsamba unofanira kuvanyora tsamba nyaya vese vakadai so ngavaende kwachifishi negomo mese makadai endai kwachifi negomo mese kuna mambuweni endai kuna mambuweni kunyika yenyu kupi koko kunogwa mwaya kuna mambo asiri weni endai kuna mambuweni tsamba muchafiwa tatopedza chandakukumbirawo ndechekuti andimuri kuona kuti sezvaakutaura akatobudisawo mari yekuti auya akwire dare kwaachaenda futi kwamambo negomo imari futi yaachanodi yaachanoningirikina ikoko teerera kunze pano nyaya yakachanda kunza kuti tidare ndoda kuti unzwisise waari mwana uyu ndapiwa ripoti panapo kuti akasungiswa kuchinhu uyu inonyaya yemari wazvinzwa atodiwa kukotika ndakatobva musiva 2 ndakatosungwa nandiri kukoti wazvinzwa kwanza zvinokuta akatosungwa akatesa ukoti mwana wayo ari kujeri doko tinga kuti ari mujeri saka ndine zvandazviitira teerera kunze zvandikutaurira izvozvi foni yemukomana yanga ine evidensi yemameseji amakaratidzwa zvi akatorerwa mapurisa achine noka ndindiri kukutaurira kana kwanza iri poindi yangu inini ini hasina kuti muzoti ndakaipa kwandakupai ikoko munokwana mazvinzwa here kunza zvandora iwesabhuku enda enda ikoko tsvaga imari kukwire kuenda ikoko asi tiri kukupai tsamba yokuenda kuna mambo wako iwesakuenda ndopanonyaya yedu takuda kungoradzana masimba hozi chazochati dzimba chokusungwako uyu chaari kusungirwa chii kana iri nyaya uyo akanzi akaenda kunotora mari azochinja mari akuti ndoyo uyo akatibira mari akandipasira pano is very clever saka tongoda kuona kuti akachenjera ndiyani regai tingoita nomapurisa asinzi ari kanokoti nditongoita sezvatiri samvotya munoenda mese makadai chatangorambira cho tinoda kuti iitenda mambo 1 wenyu kana achikwanisa kuita mambo wenyu anokuti kana kuti pack and go achazviita don't worry musatsva